vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma Shi ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. So ndiri kudanana nemurume uyo ane makore 40. Murume uyu wandiri kudanana naye iye akandiudza kuti ane vana vake avo vanokwana kuita 4 with 2 different mothers. Saka iye ari kuti kana kuri kunzi akazondiroora anga achida kuti ange achizotora vana ivavo kubva kuna namai vavo, then inini ndobva ndachizotanga kugara navo vana ava, because ari kuda kuti vana vake vange vachizokura vaine bond uye vari panzvimbo imwe chete. Mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kuti muge muchindibatsira. Ini I feel as if I am still very young, 22 here nhai vanhu vaMwari. Ndobva ndazopiwa responsibility yekuti ndinge ndichizorera vana vakura kudaro. As for the eldest is 12 years old. So handizivi kuti ndinozozvigona here. Vana ava havazondijairiri here nekuda kwekuti iniwo ndichiriwo mwana mudiki. Iye akangonditi they will respect you. So far ndakangoona kuti uyo mukadzi wake wechinumber 2 ndiye anoratidza kuti ane problem. Wekutanga wacho ndinototaura naye, tinotogara tichitongotaura, and vakatoti havatomborina kana problem, because it seems as if ivo she has already moved on. Saka kwacho kwavari it seems as if havakwanisi kuti vange vachifila comfortable vaine vana vavo. So wechinumber 2 uyu ndiye akangondituka mushure mekunge anditi ainge apiwa mafone numbers angu navana tete, vachiitira kuti anything that she wants she can speak with me. Saka akangotanga nekungonditi ndiwe hure here rava kugara naJohn. Apa mukoma ndakarwadziwa, munhu achinditi ndiwe hure here rava kugara naJohn, because uyu murume wacho takatovimbisana kuti hatisi kuzogara tose kuzonosvika achizonondiroora tobva tachata, even though tini hedu zvatakamboita takambosangana pabonde ndokubva andiwana kuti ndainge ndichiri musikana akakwana. Saka akabva ati handisi kuda kuti ndinge ndichizokutorerwa nevamwe vanhu, ndokubva andimanikidza paya. So I feel like I am stuck with him, but panyaya iyi yevana manje ndo iri kundishungurudza kuti 4 ndichakwanisawo here kuti ndinge ndichizowanawo mukana wekuti ndinge ndichifara mumba mangu. Vana vacho when I look at them they seem to be very disciplined. Ndisingazozivi kuti kana ndava kugara navo hazvizochinji here. Ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, especially avo vakasanganawo nemasituation awo andava kuda kunopinda maari. Kana mukandibatsira ndingafara chaizvo. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi especially avo vane vakambosangana nemasituations iwawo, please help me out. So ngatitaurai naye mucomment section mwanasikana uyu. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri munhu anonamata, and I was born into a strong Christian family, but ndine zvandinosangana nazvo mukurarama. Okay, it's not like currently ndine mavisions andinoona. Pandakapedzisira kuona mavisions, this was after ndaenda kumba, mainge muri mugore ra2016 pandakadzokera kumba. So ndakati ndaenda kumusha mugore ra2016. This was after vamwe vatete vangu vashaika. So ndakati ndiriko kumusha kuya, ndakangonzwa ndichingoti ndoda kuti ndinge ndichimboenda kurwizi. Ndokubva ndaenda kuya because it was very hot. Ndakati ndaenda kuya ndainge ndiine imwe cousin sister yangu, then takatoti takagara mukoma. Ndopa ndakabva ndatoona umwe muchembere akabuda mumvura. Saka ndakabva ndatotanga kutotaura ne cousin sister yangu. Ini ndainge ndisingatozive kuti cousin sister yangu uyu ainge aita
kunge munhu abatwa nechadzimira then ndokubva atokolapsa akabva afenta. Saka ndaisatombozviziva kutoti ndainge nditori muvision ipapo, ndaitofungidzira kuti zvose zvainge zvichitoitika it was happening real. Ndakabva ndaona mumwe muchemberi uyu mukoma ainge akanaka zvisingaiti, even though waitoona kutoti munhu uyu achembera but still she had the beauty of a young woman. Zvadaro mukomana achi ndakabva ndazonzi nemuchembere uya, sezvo iwe wasarudza kuti ramba uchiti isusu tiri mweya yemadhimoni, isuwo tava kuda kumbozviswededza kure newe tinge tichiona kuti yacho mweya yaunoti haisiriyo mweya yemadhimoni ichakubatsira here. Muchembere uya mukoma akabva atongodzokera mumvura. Mukoma ainge aine rimwe vhudzi rainge rakareba. Mushure mekunge adzokera mumvura paya, vhudzi riya remukoma rakaramba richingoflota riri pamusoro pemvura, I can say for nearly 2 minutes, zvichingoratidzira kuti munhu uyu ainge achidzika achienda pasi pemvura, but vhudzi rake nekuda kwekuti rainge rakanyanyisa kureba rairamba richingoflota pamusoro pemvura. Pandakazonovhunduka kudai, this was after ndaona imwe hove iyi yakaita zvekukandwa like painge paine munhu uyo ainge ari mumvura, then ndokubva azokanda hove iya yapanze, hove iya ndokubva yatofa paya. So hove iyi yakati yafa, ndakabva ndanzwa izwi rakati kwandiri, ko hove inokwanisa here kuti inge ichirarama kana iri kunze kwemvura? Then ndikabva ndati kwete, nekuti simba rehove riri mumvura. Zvikabva zvanzi saka zvinoreva kuti wagona kupindura ka. Mukomana achi mushure mekunge ndanzwa izwi rakanditi wagona kupindura, ndakabva ndaona ruoko urwo rwandakaona rwainge rwakazara maglitters ruchipenya penya, but rwairakidza kuti rwainge rwuri ruoko rwemunhukadzi, but mukadzi uyu ainge asingadi kuzviratidzira kwandiri. Then ndokubva azotora hove iya akabva azoisa zvekare mumvura, hove iya ndokubva yachizotanga kurarama. Ndopandakabva ndazovhunduka ndichiridza mhere. Ndakaridza mhere zvekuti painge paine vamwe vakadzi vainge vari nechepadhuze apo pandainge ndigere zvangu necousin sister yangu vakatoshamisikawo, because ivo vainge vatori busy vachitochera mvura, havana kana chavakaona. Then cousin sister yangu akabva atovhundukawo, ivo vaitofungidzira kuti ainge akatorara. Ndichinomutarisa kudai ndakabva ndaona kuti aita kudikitira achiti kana simba ainge asina. Ndakamubvunza kuti ainge aona here zvose izvo zvandainge ndaona, but handina kuzomuudza kuti zvii zvainge zvaitika pose apo paainge akafenta, because ndakabva ndanzwa izwi rakanditi usataura, nekuti kuno zviyerwa zvinokosha zvawaona hazvifaniri kuti zvinge zvichiudzwa kana ani nani zvake. Then ndokubva ndanyarara paya mushure mekunge vakadzi vaya vazoswedera pedyo neni vachida kunzwa kuti zvii zvandainge ndaona mumvura. Ndakabva ndazongonyarara paya ndokubva tazodzokera. Takati tadzokera mukoma, ndakangoramba ndichingorota hope ndichingonzi iwe sezvo wati isu tiri mweya yemadhimoni, toda kuti tinge tichimbozviswededza kure newe, kuti tinge tichiona kuti kana usisina mweya yemadhimoni muupenyu hwako uchakwanisa kurarama here upenyu se wanga uchirarama isu mweya yemadhimoni patanga tichikuteverera. Mukoma ndakabva ndazodzoka kuSouth Africa paya. Hapana kana chandakaona. Ndairamba zvangu ndichingoenda kuchechi ndichinamata nemurume wangu tainge tichidanana. Mukomana ichi all of a sudden zvinhu zvakabva zvangochinja, zvinhu zvakabva zvabhainda. Murume wangu kubasa akabva azoita madhiri, akati aita madhiri kudaro ndokubva azosungwa akabva ambonogara mujeri. Murume wangu ndakamumirira ndisina kana munhu wandainge ndichimbodanana naye, ndichinamata mukoma each and every day. Murume wangu akazoti zuva raakaburitswa ivowo havana kundiudza. Hameno kuti mweya wakaita sei wakafamba mukoma, mweya yerima yakamira. Ndakatoti ndichitobva kubasa kuya, saka pane vamwe baba avo vakangomisa motikari yavo ndokubva vandibvunza madirections. Takataura paya ndainge ndisitomborina kana kanya navo baba vaya, ndokubva vazondikumbira mafone numbers ndokubva ndavapa. Zvino ndakazoti ndichinosvika kumba ndikatoona kutoti yainge iri surprise paya. Murume wangu ainge atobudisa
kuburitswa mujeri. Zvino usiku hwakazoti hwasvika, tainge tisati tatombosika bonde nemurume, ndipo apo baba vaya pavakazofona. Vakafona mukoma ndokubva vatoisa message same time, vakabva vatoti I am in love with you. Murume apa ainge akabata phone kuti ndinge ndichiexplaina nyaya yacho yainge isingatauriki hama dzangu. Ndakashaya kuti murume ndomuudza kuti kudii, because zvose izvo zvandakamuudza ndichiti izvi ndo zvainge zvaitika, akabva ati kunyepa, nemunhu uyu manga magara muchidanana. Ndakazama kuti ange achindikumbira ruregerero, but ndakazama kuti ndinge ndichimukumbira ruregerero, but murume akaramba. Then ndokutoparara kwakatoita marriage yangu. Ndakanyadziswa mukoma, ndakandunduridzwa location rose kusvika masutu azoti iwe zvauri kuita izvi tichasvika pakukupisa, because mukadzi uyu kana wati iwewe ari kukuhurira haufaniri kuti unge uchimushungurudza semashungurudziro awo auri kumuita kudai. Ndokubva ndatorambwa paya. Ndakati ndarambwa mukoma ndokubva ndakatorota hope, ende ndakarota ndainge ndiri pasi pemvura ndichitotamba nevamwe vasikana vainge vakanaka. Saka vasikana vaya vakabva vazongoudzwawo nomwe muchemberi, vakabva vanzi ko munhu uyu muchiri kutamba naye hamuzvizivi here kuti akakurambai? Ndokubva ndatodzingwa paya, ndikabva ndatoona kuti ndainge ndatova kunze kwemvura. Ndopandakabva ndazoona kuti chiratidzo chiya icho chandainge ndakaratidzwa chehove ndo zvainge zvava kutonoitika kwandiri. Mukomana shi kubva ipapo ndakabva ndatanga kushungurudziwa. Even nemuIndia wandainge ndichishandira akatombozama kuti ange achindibata chibharo. Kutsanya kwainge kuri kutsanya here kwandaiita, ndaitoti ndichitowedzera kutotsanya zvinhu zvichitowedzera kutoita wese. Mukoma ndakasungwa nemapurisa, even though ndainge ndiine passport. Yainge iri nguva yekuti vanhu vazhinji vaingofamba vachitomborina kana passport kana bepa, but ndakabva ndasungwa ndokubva ndatombonovharirwa mujeri. Apa ndichinzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kukoti, ndokubva ndazodhipotewa. Ndichinodzokera kumba mukoma, upenyu hwangu hwakasvika pakuoma zvekuti ndakasvika pakutevedza njanji inini mukoma. Pandakatanga kuita zvekutevedza njanji ndichinhongerera chibage, mainge muri mugore ra2018. I still remember very well, mugore ra2018 mainge muri muna June. Saka takati tichifamba kudaro, then ndokubva tachizosangana neumwe mukadzi, but mukadzi uyu ainge ari wechipostori. Saka mukadzi uyu akangonditarisa ndokubva aseka zvake paya, akabva arova maoko, akabva ati ndaisatomboziva kuti njuzu dzinokwanisa kutambura kusvika pakadai. Hamuna kufitwa nenhamo imi, hamuoni kana matsvukiro amakaita kuti hamutombofaniri kuti munge muchitsva nezuva rakadai. Ko njuzu dzakazotanga kutambura rinhiko? Mukadzi uya akati andiudza mashoko ose iwawo, ndokubva avhunduka akaita sekunge painge paine imwe mhepo iyo yainge yataura through iye. Akatovhunduka ndokubva atoti kundati kudii naye kwamuri madzimai? Ndokubva ndamuudza paya, akabva ati saka zvinoreva kuti muri kufanira kuti munge muchidzifambira nyaya dzacho. I then started rebuking the spirit. Zvino nerimwe zuva mukoma ndakati ndakagara zvangu. This was after ndabva kunohodha maavocado. Saka ndaenda ndonohodha maavocado angu, ndobva ndatanga kufamba ndichitengesa. Mukoma upenyu hwainge hwakaoma ipapo. Yainge iri nyaya yekuti kana ndikakwanisa kubatawo kana ka$2 muswere wese wezuva, at least ndaitoti ndimwari. Ndakati ndakagara pasi ndokubva ndatanga kuburitsa misodzi, ndikabva ndatanga kurebuka that spirit of poverty, rebuking the marine spirits. Mukoma ndo pandakangonzwa maungira munzeve dzangu, ndikabva ndanzwa izwi, but izwi iri rakataura neni. Ndakanzwa sekunge rainge riri izwi rababa vangu. Baba vainge vachindituka vakabva vati, Futseke urimbwa yemunhu, ndikuda kuti unge uchiburitsa ropa rangu randakaisa mauri, hausisiri ropa rangu iwe. Mukoma ndakangonzwa dzungu, ndikabva ndanoti pasi d, ndokubva ndatotanga kutogwina paya. The next thing that happened, ndakabva ndazomuka ndiri muchipatara, ndainge ndakaiswa madrip, ndikabva ndatanga kunamata. Ndichingonamata vanhu vekuchechi vaitouya vachitondinamatira paya. Kudzamara ndazoti kuna amai vangu, mama, ndikukumbirawo kuti munge muchimboudza vanhu vekuchechi vange vachimbomira zvavo. Tarirai muone kuti now it has been 2 months ndiri muno muchipatara, and the more that I pray, the more that it get worse. Mukoma ndo pandakabva ndazongoita that decision
yekuti ndainge ndava kusada mavisitors, because amai vangu vakabva vatotanga kutonamata vachitoti ndainge ndiine mweya yemadhimoni. Ndikabva ndati pano ini ndava kutoshandisa kodzero dzangu. Painge paina vamwe dokta vainge vachindifarira, ndikabva ndataura navo dokta vaya, ndikabva ndati ndainge ndichida kuti amai vangu vange vachizongova vari ivo vaizotendedzwa kuti vange vachiuya kuzondiona pamavisitation hours. Mukoma ndakazoti ndakarara, ndopandakabva ndatoroteswa kuti after 3 days I was going to die, uye zvekare what was going to happen parufu rwangu. Ndakabva ndati ndisatani chete. Zuva racho rechinumber 3 mukoma ndo pandakabva ndazotanga kudanidzira zita rababa vangu, mushure mekunge ndatanga kunzwa kuti mweya wangu zvino wainge wava kubuda zvishoma nezvishoma. Ende mweya wemunhu unoti kana wava kuda kunofa paya, mweya wako unobuda nekumakumbo uku. At that time pandakatoona kuti rainge riri zuva rangu rekuti ndinge ndichizofa, ndakanamata ndichikumbira Mwari kuti vange vachindichengetedza vachidzinga mweya uya werufu. But pandakanzwa manje kuti ndainge ndava kutoenda zvishoma nezvishoma, ndichienda zvishoma nezvishoma, ndikabva ndaona umwe mudhara. Kwainge kuine umwe mudhara uyo ainge ari wechikuru, uyo wandakangonzwa kuti ndiye airagidza kuti akatanga dzinza redu, but ainge akanditsamwira manje ndokubva andifuratira. Apo pandainzwa mweya wangu uchibuda zvishoma nezvishoma, zvishoma nezvishoma, ndopandakabva ndazotanga kudanidzira ndichidana zita rababa vangu. Ndopandakabva ndazovaona baba vakangokaruka vatongoapia murumu muya mandainge ndiri. Ndikabva ndati baba, ndiri kukumbira ruregerero. Baba vakabva vangoti ko iwe, why is it uchiramba zvauri, hauzvizivi here kuti isu tiri vana vemvura? Then vakazoti vava kufamba vachibuda murumu muya mandainge ndiri, vakabva vati dana njuzu dzinouya izvezvi kana ukadzidana. Mukomanashi ndakabva ndadanidzira paya, ndikabva ndatoona umwe mukadzi. Mukadzi uyu paakauya mukoma ainge ari mutsvuku-tsvuku, aine vhudzi rainge rakanaka, aisanzwisisika kuti ainge ari murungu here kana kuti ainge ari munhu mutema. Akangouya ndokubva andibata kumakumbo kwangu uku, akabva ati wanga watoenda kaiwe nhai muzukuru. Njuzu iya yakati ichienda neniwo ndichinzwa kuti ndainge ndava right. Ndakazogara zvangu muchipatara muya for about 2 weeks. Then murume wangu akabva achizouya achindikumbira ruregerero. Asi chinondirwadza mukomana ndechekuti murume wangu akatombogara neumwe mukadzi ipapo, akabva andibudira pachena, akabva anditi kuSouth Africa ainge asiya mukadzi uyo ainge aine pamoviri waainge ava kugara naye. Nazvino mukoma ndichigere nemurume wangu. Ndiyowo testimony yangu iyo yandiinayo. Vanotuka tukai zvenyu, but izvi ndozvandakasanganawo nazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kana uine testimony yako iyo yauinayo, please feel free to come to my inbox and share with me your own side of the story.